right. Mastreets esocial media aiwa nhasi tabva taita zvekunatsofambira nyaya yachona. Panapa patirika, panapa pa10 off yekuenda panonzi pasuri suri. Pasuri suri ndo patiritori. Suri suri kubva kuHarare, pane makilometers mangani, pane 100 and something, 100 and something. So tida kugamuchirai mhuri yeZimbabwe nekutendai nekuda kwe support yenyu yamunotipa pano paSaint TV. So panapa pandirika iri bhazi reAllan Wilson raita tsaona panapa. Bhazi iri riri kunzi ranga rakatakura mapassengers vanogona kusvika 6. Bhazi iri riri kunzi radonha riri rega ipapa handiti, radonha riri rega. But tinotenda Mwari nekuti zviri kunzi hapana afa. Of course vanhu vakuwara zvavo zvishoma, kutotaura kunoku vatorwa vakaendeswa vaendeswa kuchipatara I'm kuKadoma General Hospital, because kubva panapa kuenda paKadoma pasarwa almost 18 kilometers kubva panapa kuenda paKadoma. So ndotsaona yetikawo panapa. Sezvamuri kutoona kuti bhazi rakutotakurwa, rakutodhonzwa richibva panapa. So tida kungokurudzira vatyairi, handiti tida kukurudzira vatyairi, zvikuru sei vanotyaira mabhazi ezvikoro, ngatityairei zvakanaka paroad, especially pafestive season inoi. Ngatingowanikwe tiri tinotyaira mabhazi edu zvakanaka kuitira kuti njodzi hatisi kudzida, handiti njodzi hatisi kudzida, especially vatyairi vanotyaira mabhazi anotakura vana vechikoro. Ngatingongwarirai kana tiri paroad kuitira kuti zonichi njodzi dziite shoma. Pafestive season inoi tinongokurudzira kuti tifambe zvakanaka mumugwagwa umu, handiti tifambe zvakanaka. Vatyairi vemabhazi vanonge vachifamba ngatingofamba zvakanaka kuitira kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. From Uncle Saint, the only Zim Uncle, that is one chidichi. Much love.